5 pounds ekoko. Uyene chapasenda mchana te. Mchana. Uyene chakusenda mchana. Ya. Apasenda manje. Ndakusindira imwe mani maisigwa ndiche. Na ushu ndakusindira matito zvikoko. Bisai chimuzuri. Chembasa reko vediwe. Muri kuchama shamwari. Imi zvine basa reko mbidukuka. Muri kuchama shamwari nyasa. Duku ini natural ndiri real. Muda ndiratsa zvifeki manje. Ndenderi pano ino produce. Mwanza ninganenza nichiblog. Muripo. Mimi wanza kinduda kuya kwa muri kuzokutisa lunch kana kuti dinner. Ngawe kuno kulipa. Ndamuza ndikulipa zvamira ndipedze life first. Tara naye. Hayi chilight ndo chiziva zvokupisa icho. Zvo iri pa live andi. Ndanda kuti baya futi live kuno. Kana cha kupisa monitor. Iri pa live. Kamuzi kutora ndi pa live. Iri pa live. Hanzi na rumbidza iyi hata mu office chaimo thank you. Ndizvona ndichingotukigwa izvo zvimufinge kuti kai mirai kuita live mutange maona mirai ndigadzire zvona ndichingotukigwa kuti kufanane nekwangu uku kuti mukotoko ndizvona ndichingotukigwa kuti ngakufanane nekukwangu uku right chatotengawo changu chistendi chakadai ndadzokera kuAfrica chekutoita hanzi kuti nye namili abaiwa ndandotovaudza kuti wasenda message mili tinoda kuya kuno kudhina tinde kudhina kana lunch zvikanzi ngauye kuno ndikati atoti ndikuya iwe wabva wapinda kuzoti imagine detakatitaura zvakaipa guys detakatitaura zvinhu zvakaipa nhasi zvedu ndozvakangoipa kunyeyawo vanhu musanyeya vanhu zvakangoipa right guys ndave ndiri muoffice ndomandiri asi panapa ndauya nhasi nekuti tida kucelebrate life yeumwe wedu life yaSlickro yaChihera guys Chihera Slickro uyu ndakamuziva 2018 anditika kudhara kana saka angari madezi emvenge ndopa ndakatanga kumuziva anga chingori munhu ari loving so munhu angori bubbly so munhu angasina ndinambona pakatukana Chihera nemunhu andiziva hangu but ini ndakazvimirira andinambona pakatukana Slickro nemunhu ainzi Rhoda Mugwagwa anditi so we became close paangave padiaries apa because she would come ku WhatsApp. And then we started like chingotaura was really ordinary my life atetaita chingo discuss and then she ended up tatove close kuti aingondifonera anytime but mukuvuramba tichitaura munhu kutoti guys ndiri close naye zvokutodaro animona zvokutodaro kuti ndikakuvhurira ifoni yangu chitiona ima message ndogona kuvhurira kuti munyatsoona kuti ndaitaura naye zvakaita sei munhu kuti ndaitaura naye zvokutodaro mirai muone ndofunga maona kuti Juni wesindaitaura naye matoona kuti Juni wesindaitaura kwai kudi mukuseke and don't tell me you won't back to SA that batola kulesta vasikuziva kuti ku UK historical food production ku UK ndokwandiri zvitoriko ku UK ane muri kuona guys muri kuona kuti ndaitaura naye sei muri kuona volume yanga iri low taigadzira muri kuona ndaitaura naye sei muri kuona ndaitaura naye sei muri kuona akandonitumira kopi yepassport yake andichiti tichinisana panyaya yemakore akandisendera muri kuona kuti munhu wangu angari munhu aretaura naye zvokutodaro angari munhu wangu zvokutodaro muri kuona tichitonyeya vamwe vanhu taitonyatsokunyeya ina Chihera tichinyatsokunyeya angari munhu wangu zvokutodaro so pakuzivana kwatakaita guys pane pekuti I picked up something anditika no man ndakazvitaura palive I said it on live ndichiti guys ndandiri palive depression musandakataura ngedepression depression is real I've got a friend ari mucomment section guys wokuti akandifonera ndoita 3 hours ndakabata phone. You still remember me telling you that nditi ndoita 3 hours ndakabata phone achitaura ondisira music aifanira kuridza anonzi Wingy D njitananga chimondisira Wingy D sekai nchiti umwe musi akatanga kungochema ndakakudzai pa live
nditi mwe musakabva takangochema so akatangochema palive ndikashaya kuti chii chiri kuitika ndikatoyechera panapa kuti depression is real ndiye wandaitaura she's the one wandaitaura because ndandisati understand nyaya depression apa what am I saying? I'm trying to tell you kuti depression iriko guys. Andisandasaizoinzwisisa kuti depression yakamira sei, but I would pick one or two things zvandaiona kuti no, she's not well, kusvikira ndazomubvunza kuti my friend, what is going on? Then she was now comfortable zvokusvika pakundiudza makuriro ake, life yake, kuya wakaita kuengland akasiya mwana wake, anga nemwana wake wani musikana, anga achidzidza kuGreece, mai vake vari muno, sister yake imwe iri muno. Then we started going deeper and deeper. Tichitaura a lot deeper and deeper. Achitoti naisososo sisimeni ndodini, pamwe ndichitompowa mazano, pamwe ndichitodini. Animaona ndosaka muri kunzwa ndichitaura kuti ndandiri muroad yekuenda kupi kumba kwake kuita 2-3 days naye, because chimwe zvacho taitaura kuti ngatitaurei tega chosati tauya. I was guys on the road kuenda kunomuona mba wake for the first time, meeting her in person, because aingoita mavideo call tichitaura, but I didn't know her in person. But I got choti simeni pamunouya ndichoti ndouya ndatosenda message guys kuma 3 hanomuri kunzwa. Then message yauya kuma 5 ndatosenda message ndichipinda time ndasvika panapa ndobva ndichisenda message tiri murosa tatomboburuka motikari ndichitoti ndamufunga nai munhu ndingofunga ndikandise message ngati uri say how are you okay kunyarira kwako, because ndakapisa naye nchiti achiti tichitaura handakona chikomenda zveball saka zvandinetsa ndikabva ndati are you okay, yangoti kakawana kuzosvika ndafonerwa. Anomaona handinotofunga kuti that was kwakuri kutogumisira kuchema kwakana ndakaisa ndisina nochema nezuro ndakatochema zvoti ndakazozvibvunza papa kuti ko ndandicheme ndachema isi ndakarwadziwa nenyaya yevanhu vakapostwa, but zvafamba sei, misodzi yabuda sei pavanhu. Anga ndofunga ranga ririwo ameno shura rabhuru wangu yeyi. Anomaona I think ranga riri shura rabhuru wangu yeyi ushu ameno guys handizivi. So munona pane nchikudze kuti guys kudandana kupedza nguva. Imagine detanga takatukana ndichizwa kuti nhasi haasisipo, ndinofila sei? Ndichinzwa kuti nhasi she's no longer there, haasisipo, unonzwa sei? Ndozvandinotaura izvo kuti dzimwe nguva zvinonakidza tichitukana tichionana. Andimoona takatarisana kudai tichiwanzirana tichitukana but tichionana, nokuti kana munhu afa shuwa tinenge takutanga kutsvaga kuti takutaura mabasa ake akanaka, takutaura kuti dei paya ndakadai, dei ndakagadzirisa, dei ndakazodai. Guys, life is too short. Kana pane rufu rwandirwadza rwemusikana rwemukadzi uyu. She was born 1977. Murufu rwake rwandirwadza handidi kunyepa. Last project yatakaita panapa yemukadzi wokuti ndakanga ndakamboroorwa nemurume wangu akashayika ndikasara ndikagarwa nakadaba munini. Kana muchiri kuiziva life iyoyo. Tikabvunza mukadzi yachiti ndotsvaga hope ndiye munhu akatumira mukadzi yaye I think about 2000 runs I think achibatsira mukadzi yeye. Ikatonetsa mari iyoyo akambotraya kuenda mukuru zvikanetsa zvikadi, mari iyoyo akatozotumirwa through Andiselina, ndipo atozotumirwa mari iyoyo mufunge tatichisa kuna Andiselina alright. Anomaona so vekwa Mugwagwa, the mother is here in the UK though, and I've never spoken to the mother, but from what she told me the mother is here andika UK. Mai vake vanotogara muUK vanotosikana nemaladies akawanda. Kuna mai mama Mugwagwa tinongoti panguva inenguva yakaoma, but chemai netariro inzira yedu tese ndonzi yatatasana nayo. Kunewe Rhoda, my friend, our own diary, our sister, fly higher. We didn't expect this. You have gone too soon. Tisati tatombokuonawo nawo tozokuona hameno kuchenge tichiripo here. Mukofini, it's not fair, but kutonga ndepamwari hakusi kutonga kwedu. But truly speaking, it's ina mundu abatikana ndarwadziwa because ndasiri kutozvitarisira ndapana ndasikana tombotesa kuti ndingafunga kuti unganzi ungafe ndasingabhozwa ko chingozviendera kubasa. So from what I heard, what happened is message yakandisendera ipesera ingoti pray for me, I'm not feeling okay, but munhu aigara chingo izvozvo ngoti I'm not okay, I'm not okay, tichingoti abo I'm not okay, I'll get also my friend. Anomaona andinotoziva kuti kana kuti handisi kuziva kuti paanga achiti I'm not feeling okay apa angari kurora zvakadini, because atinambota zvokudaro ndopatata apa towadzi kuita zvebho. Anomaona
but chikunjinesa chandikuona maybe angasinyanya kurora ndechekuti vekubasa vari kunzi anonoka kuenda kubasa nhasi, anonoka kuenda kubasa nhasi. Vekubasa ndo vazofona kumba, varamba vachimufonera. The phone was ringing, she was not picking. Handiti kusvikira vafonera mapurisa, mapurisa ndo vazoenda kumba, akanobreaka door, akaona munhu akadi akashayika. So hapana munhu achaziva kuti anga mwana wani musikana, hapana munhu achaziva kuti zvachichanyatsoitika kuti arara akasamuka here kana kuti zvadzama, hapana munhu achaziva because ndo zvaitika. Handiti maona kuti vazoziva anga achigara ari ega. Handiti maona. So guys, depression is real, is there. Kuti ndizonyadzotanga kuziva kuti kune depression, I saw it on her. Ndikazomubvunza, my friend, what's really going on? Then she started narrating zvinhu zvamusinga zvasinei nekuti muzive akundiudza ake. Handimona. But this depression thing, it was there, it was in the picture, she had that one. Handimona. Ndichitomuti kwadi kunogara namama. Nokuti wega, I don't think kuti it's fair kuti ugare uri one, iwo chibetla nezvinhu zvakadai. Akati, at my age ndakura kunogara namama, I'm okay kunoko. I can manage. Ndichitomudza mama achitomufanira kuti wabika here, wadya here. Handimona. Bika. Dzimwe achiita video calling Joshua achibika kasidza rake remunhu wana achiti rimwe ndogona kubika ndombofriza. Tichitotaura. Handimona. So papa ndambokudzai kuti ku-UK munochemera inu todaenda ku-UK ndakuenda ku-UK nokuti kune vamwe variko. I think it's better kana vanhu vaine mhuri dzavo kunoko. It becomes better because hauzonyatsokufila that gap. Now kune vamwe vanenge ari ega, waita mukana mufamily ndiwe wega wakwira ndega wauya kunoko, hauna hama hauna chi. Remember papa munenge muchitodaenda diaspora guys, chero mukasika asylum yanoti asylum yaya unogona kuita 10 years vamwe 15 vasati vawana mapepa muri muno. Handimona. Kana kuti mauya nemapepa enye makosa aya ndianenge achirenewiwa akazonzi acharenewiwi wafa kudzokera ati ndizvo iwo wakunda rusika asylum. Saka depression inotonyanya, hauna munhu wekutaura naye. Munoziva kana paine vanhu vanichaitira malife. Ndikunzwai muchitanzwa SIS MELLY vari kutaura izvi because vari kuda kuinda pocket yavo yakanuna kuZimbabwe. Pocket yangu haindi yakanuna inoenda ku-UK noti ndinototengesa. Ndakudzai ndakatoya neorder maorder hobo anokunzwa ende ari kutengwa atopera atoda kuona timeke shot mama uya sei. Andi muri kunzwa ini ndinotohasla, ndiri muhasla. Andi manzwisisa. So kana madecide kuti makuda inu kuuya kuno kune zvemakosi, modecide kuti moda kuya mega nezvemakosi nokuti kuno ku depression yachona it's real. Kana kuine vanhu vanichaitira malive back to back chero ndikadzokera kuAfrica, ndivo vanhu vekuno kudiaspora, vanhu vangu kudiaspora. Nekuti I understand what they go through kana vari kuno. I now know what it is. Pipe vanenge vachiti vanhu vaindinesa chiti vanhu ku-UK ko chichinoitika kuti every day vanenge vachingoti ko muri kuya nguva ipalive, ko muri kuya palive, muri kuya palive sei nguvai. Ndichiti vanhu vanogoda kugara vari palive. So pfungwa dzangu ndaizviudza kuti aiwa vanhu vanenge vari ku-night shift, saka shift inofamba kana muzowo kana kuti uchiona something chiri busy uchi time inofamba. Ndizvo ndaizviudza. Kusvika ndazosvika panapa ndakazozviona kuti haisitombori nyaya yekuti time inyaya yedepression. Vamwe vanenge vasitombori kubasa, vamwe vanenge vatori kumba chako chaiko, anotoisa ma-earphones kana kuisa live up. Malive angu anenge akabairigwa paTV guys, vanhu vachitoona paTV, achiona ari ega mumba make paTV. Vamwe vanotogara vachinja nogara vega. Ndina gogo vandaitaura navo, sorry gogo kana muri mucomment section handizotaura hangu zita. Gogo vakauya kunhikikiri kuBow, andika vauya kuBow. Gogo was telling me chiti gogo saka munogara nani? Gogo vanogara vega mukoma godo at 67. At 67 vanogara vega. She's the only one ari mu-UK. Vakabarawo mwana wavo one akasara kumusha. Vane vazukuru vavo vatokura. Ndikatsaka madini kuti mudzoke. Gogo vakandiudza kuti vakawana mapepa avo, vakatanga kuwana mapepa avo iko zvino. Ndikavati makauya rini? Vakauya 2002. 2002 gogo vachipinda mu-UK. But mapepa avo vakamawana gore rino. Guys, you can see it's a struggle. We're talking about somebody that is 67 years, and I believe we cannot talk about mapepa opoimba did. No, depends na kuti paunongo chitsaka sei.
Handizi kuti pana gogo chii chakaitika kuti zvisvike pakuti zvinembe kudai, because vaitoti vari kurenta like room yemukati yavo, imba yakamira vega, havana vari kurenta room yemukati. Andimaona. So imagine guys, we're talking of gogo. Ndichiti gogo, it's high time now. Vakandirwadza, ndakarwadzwa asi andada kuchitaridza mukoma kuti nyaya yavandiudza yandibata. Asi yakandibata. Hanimona. Pamba neshora nyaya black taxi kuti vedu yevanhu vari kuAfrica kana muchifunga kuti vanhu kunoka mari inodonha mumuti. Chinjai mafungiro. Chinjai mafungiro. Gogo mari yavakataura kuti vaitumira kuAfrica. Mukoma gojonika vaivaka dzimba kana 3. Vakati vachinogara vachidya mari yemaroja izvozvo. But havana kuvaka dzimba, imba yavakataridzwa 1 yakavakwa nemari dzavakataura hazvienderani. Hazvienderani. Ndo vanhu vamutinenge chitrasta vari kuAfrica ivavo vachitaura kuti tumirai mari kuno kuti kuvakira, unenge uchindi kutrasta hama dzangu, hama dzako dzichikurova pasi petsoka. Andimona vachikurova pasi petsoka hama dzako. Ndo story yakanga ina pagogo. Ndikati gogo, kubva nhasi iko zvino gore rino ichitanga kuita retirement plan. Retirement plan yekuti mukada kuenda imba yenyu maanayo. Anditi kana mafunga kuti mafunga kudzokera, andika mosviko chichivakisai zvikwere zvenyu, mosvikoita maprojekti enyu enguruve euku echi, because you need that, you need to rest. Vachitaura kuti musana wangu unomborwadza. Vachitaura musana wangu unomborwadza. Hanimona. Gogo was happy just kungouya kuzongotana nemwana musikana, havana mwana musikana, vane mwana mukomana. Hanimona. So kwavari nditori mwana wavo kana vakantarisa, vaingori happy kutaura nemwana musikana. Vachindiudza musi wedhei, musi weball. Antimaona. So diaspora is not easy, guys. So kufunga kwamunoita kuti diaspora is that easy. Yanga isiri easy. Gogo havana kushaika, gogo varipo. Andimaona. Gogo havana kushaika, gogo varipo. Asi kuti tine uyu Rhoda umwe wedu ushu ndiye ashaika, ndiye atisiya. Saka guys, kuno kudepression iriko, it's real. And usingaizivi unofunga kuti hakuna chigwere cheku-UK, chigwere cheku-America kune dzimwe nyika, kuAfrica hakuna. Depression is zvikwese. Kungove lonely, handizi kuti inotrigwa nei, but kungove lonely, usina kutaura naye, usina that kunoko hakuna social life, guys. Hakuna social life kunoko. Pavhiki randagara apa hakuna social life yekuti vanhu vanobva kubasa, oya kumba, orara, omuka makuseni, handika orara, omuka masikati, ogeza, oenda kubasa manheru, odzoka makuseni, orara, onomuka time, obika odya, odzokera kubasa. Ndo life yavo. Nenyaya yekuti ava vanhu havaiti mabasa 1, dzinongwanika nekubasa kwanoshanda, but ane kumwe kwaanomboenda kuma-agents kunoshanda uko. Weekend anofanira kuita day, anofanira kuita off. Haiti off, anobva aenda kune imwe agent kuzama kuwedzera mari. Isu veAfrican tisipate tichidhimanda mari idzi, tichirova pasi petsoka, tichinyepa kuti ndikuchinitumira imba panext door kuti ndo imba ndiri kukuvakira, because munenge musingazivi zvinenge zvichiitika. Vanogara kubasa vanava, unosara uri wega, vanogara kubasa. Ati muri kuona. Saka vanhu vari kuAfrica ngatinzwisise nyaya yediaspora. Inangwa handisi kuti musaenda kunoguma henyu hama dzenyu mari muchipiwa, asi ndinoda kuti kana muchida kuti hama dzenyu dzizoramba dziripo dzichikupaiwo pashoma, musanyatsovaomesera, because majority yacho kawabvunza vane vachionza kuti tinoshandira kumba kuAfrica. Guys, zvakatooma kunoko, havana social life vanava. Mukaona kukatoita mabhendi zvavanenge vaitawo kana varipo votomboendawo, kasi kazhinji hamboendi kubhendi achisiya shift. Vanokoshesa mashift zvokuti dhu. Vanodya masnacks palunch yekubasa. Animaona, instead yekuti vadye proper meal vanenge vachidya masnacks aya. Kuti vanzoreiwo tsitsi vedu, vanzoreiwo tsitsi. Kwete nyoka. Kwete nyoka. Kwete snacks nyoka, masnacks like tumazimba, tumachichichi. Animaona, vanzoreiwo tsitsi vanhu vekuAfrica. Kunoshandwa kunoku ndo chokwadi. Saka vanodavo kuzouya, indandangu yangu zoita live yetribute to mumu wedu yachaika. Mufesi wanga achitomhanya naye mukoma kuti mufesi ndakamutsvagira padiaries apa. Okay. Ani madza chifona. Ndinatozomuudza kuti ndo zvaitika and he was shocked. Kwari ndofunga tori mushock even now. Andimaona. But anyway, zvinoitika, it's one of those things. Andimaona.
but ndopaipa tiri kutiko zvino zvimuno muse muuk takupinzirai zororo pumulani iyo animaona zororo pumulani ka 319 unokavha iwe nevana vako tongoti muri 8 papolisi ye319 pamwedzi muri 8 kana kuti nodiaspora 3 months pakazipesika chinoitika vanotokutakura nendege bhodhi yako kana uchida kuigwa kumusha woenda kumusha wonogwa kumusha zvinenge zviri kwauri kana watoda kuigwa muno its up to you nongo itigwa ufinara wako kana puwa cashback mari yako back andimaona asi joinai vekumusha ava vaivhurirei mapolisi open a policy age them as extended families pakanzi paita project chakanakira zororo iyi iriko kuzimbabwe chero ukavhura ukajoina kuno kuende mhuri yako ukanyeresa ma-extended families vanasekuru nambuya vari kumusha uko animaona vakanzi vafa you don't usina mari hauna need yekuita stress because zvizvo zvakandirira iwe handiti vanenge vachiti kuuk fanire musikana ari kuuk fanire mubvanda wedu kuuk unongofona kuzororo kuti ningi ndakamisa mapolisi yangu ashaika kuzimbabwe inongobata basa rese kuzimbabwe vanotoenda kunoviga kofini zvese voviga iwe uri kuno kuuk andimaona saka open torai mapolisi aya torai polisi iyi uede havana vako 8 woisa futi ma-extended families iwayo age them there vaunoziva kuti they depend newe handika vaede ipapo andimaona age them there kuti pakanzi paitika chinoitika andimaona paitika chinoitika munowana haunetseki unenge usina mari unongoona tinotangira ipapo yapinda muuk zororo pumulani yapinda muaustralia zororo pumulani iri kuamerica zororo pumulani iri kunew zealand zororo pumulani iri kusadik kwese sadik countries dzese iriko kuafrica uko handika iwe just register hevyo pangoitika nhamo you call them vanongokubatira basa and kana ungogara wakaopena imwe let's say wakaopena imwe une imwe apa intokoti old mutual nezororo une 2 anditika wadecide kuti ndinoda kuti old mutual indivig sezvo chibata police 2 zororo inokupa mari back vanokupa mari yako 60,000 70,000 vanongokupa mari yako back anoona pawafiri waka you have the right to that money vanokupapa kana wati zororo yondiviga handizivi kuti old mutual inenge chizopa mari here but ukataira ndoda kuvigwa neold mutual uine zororo zongowa zati aiwa ndine mapolisi 2 saka ndati mwendivige imimi ivanokupa cash masuri 50,000-60,000 back then yoitawo mari yekutenga chikafu whatever man antimaona saka ndo zvandada kungoti tidi timbotaura panyaya yemusikana ushu pana vamwe vanga vachitanzwa vada kufona dabata numbers handizivi kuti number ndizogopuwa dzandi ndine address yekumba but phone number kuti kuri kubatwa maokunana handisi but as the time goes on I think chinge chinzwa maplans kuti akamira sei handimaona so that kana tichizoendawo semadiaries we go there semadiaries tinoperekedza munhu wedu zvakanaka handi ndorudo rwatinofunga kupanana iroro handika kwete kungoswera usekana kungoswera marana kungoswera tukana zvisina pundutso ndorudo rwatofanira kutiona nesenge vari kudiaspora tofanira kuti mutobatsirana pamwe chete just because ndo life dzenyu you need other people muri kunoko hanimona you need other people muri kunoko saka it might also be an opportunity for those who vanenge vasidawo kujudge vanenge kuidentify who want to share all my experiences avo usually panoita masituation akadai so vanhu ndopaunofila compared to share what they've been through taona lucy ndanga achinyora achitanzi she's happy kuti panapa ajudgwe everything no so if this life yanga iri yaRhoda but ndoda kukata life then ndobva tangotanga imwe life yekuti vanhu vataure vataure zvakufira and then me kune avo vari kuita zvemakosi munhu wese kuafrica mukoma kuti munhu wese wants to come to Europe munhu wese wants to come to UK I just need to give them the truth vogara pasi vodecide vachiziva kuti kwakamira sei chichi kuitika tikunodini they need to know andika because pesa apa taifunga kuti vari kutechiudzwa zvinhu zvefake ende zvimwe zvacho zvaexaggeratwawo zvimwe zvaive zviri correct information but taingoti vada kuvharira mukana kuenda but now we are here background they need to know so that vari kuita vadecide tichionesana mado's and don'ts
Saka guys, don't go anyway. Ndakatogara pano. Ndingokata tisabatanze life ine iyi. Hatina mabasa isu. Hatina mabasa isu vamwe kuno. Saka mabasa edu kutogara pa life. Kusa kuna mabasa acho. Handisi kushanda. Saka ndotoita life panapa igere pano. Saka guys, don't go anyway. Stay tuned. Ndokatanya ito vatadzoka tutanga ime live musaenda.